Tinokuchingamidzai zvakare kuzvirongwa zvenyu Bible pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 142 chebhuku raMapisarema. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Mukati mechitsauko chezuva ranhasi tinoona kuti David ari kuendera mberi nemunamato wake. Uyu munamato watingati munamato unotaridza vimbo ina David muna Mwari serutiziro rwake. Munoziva imi kuti David panguva iyi anodaro akanga ari mubako rainzi Adullam, apo akanga achitiza kuna Sauro. Saka chitsauko chiya chinotirangaridza zvakaitika muupenyu hwake mushure mekunge achitiza. Pane zvinhu zvakawanda zvinotipinza mapapu. Unogona kugara mumba but uri mubako nokuda kwezvinenge zvichiitika. Rega titi paunganirano hazvinei kuti uri mumota but unogona kuva uri mubako nekuda kwesituation mukati muupenyu hwako. Saka minduro kubako kunamata kuna Mwari. David anoti ndakachema kuna Mwari ini nezwi rangu, ndakachema kuna Mwari nekuzvinipisa chikonzero ndinodurura kuchema kwangu. Ndafarira pfungwa iyi kudurura. Pfungwa yekudurura ndeyekusasiya chinhu, zvese akazvisiya kuna Mwari. But anoti panapa dambudziko randakaita nderekuti pandakacheuka kurudyi ndakaona kusina ari kurutivi rwangu, asi vese vanga vari kuruboshwe. Zvotaridza kuti pachiJudha vaiti kana nyaya yechitongwa kana ukasvika mudare waitarisa kuti kurudyi rwako kunenge kune vanhu vanenge vachikusapota, asi kana ukaona vanhu vese vari kuruboshwe zvinoreva kuti hauna munhu ari kukumirira. That's why Bible soko raMwari rinoti Jesu ari kurudyi rwaBaba achitimiririra. Saka David anoti hakuna munhu ari kurudyi. Ini ndinongoona vanhu vachindivenga, vanhu vachirwa neni. But verse 6, inzwai kuchema kwangu Mwari, kwandiri kuunza kwamuri mutidzikinure nokuda kwekuti ndiri kunetswa nevanhu vanondikunda simba. Anoti mweya wangu uri mukati mejere, ndiri muprison. Vakomana, zvoreva kuti nyaya yakora muto haisiri nyaya iri kutaurwa pamusoro pevavengi vari vanhu, but inyaya yadiabolos, jere rechitema. Kana tiri mujere rechitema hakuna munhu anogona kumira nesu kunze kwaJesu chete. Mangwanani ano hausi munamato wako here kuti pasi ndinamatirewo, ndoda kumira naJesu. Pane nguva yekuti hakuna munhu unokusapota mukati memhuri chaimo. Ukataura chinhu hakuna munhu anombobvuma kuti ipoindi. Vese vanenge vari kuruboshwe, but Mwari ngaamire kurudyi rwako mangwanani ano agokudhifenda panyaya dzako. Pakupedzisira kwazvese Jesu achazodaidza vake tichiponeswa nokuti anenge amira kurudyi rwedu. Ishe tomutenda mangwanani ano, hakuna umwe anogona kumira kurudyi kunze kwenyu. Mirai kwatiri mutidzikinure mukati mematambudziko edu, kungava kurwara, kunetseka, kunetswa mukati medzimba, kupokana, kungoshorwa nemhuri. Totenda kuti Mwari muchatibatsira. Muzita raJesu tanamata, amen. Kana muchinondibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.